Ndaenda mukati police station keti ndimusarende nekuti munhu uyu anonyepa. Inini ndine report yandakaisa kudhara kwete yekumusungisa yekuzvikliya. Malote aendesa Colorful akanomusarenda mumaoko memapurisa mushure mekunge musikana aenda kumba kwaMalongende nezuro achiti akanzi adzoke kuti vazogarisana murugare. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Ukuwo Doreen Masomera akumbira ruregerero kuna Ulengende akati iye she came up with the plan yekuti ati Colorful akabatwa chigwaro imikani zvinhu zvacho zvakaoma. So Colorful akaenda kugweru uko kwaanga achitengesa mafuta mushure mekukanda tuma live twekuti gugu gulezi vangu hapana zvamunondiita munongondinida beke mulife menu kana muchida kuti tiplay game yekudhisana tichangodaro. So mavideos ekumasura atakaita makamaona vazhinji vakashamisika nezuro apo Doreen akanyora paFacebook pake kuti musikana akudzokera kuna sisi vake Malote vati dzoka tigadzirisane. Zvambotaurwa zvakare naMalote palive akati dzoka mufana wangu tikubatsire. So Colorful ine naive mind akafunga kuti tadzokerana uye tichanoita peace tigoenderera mberi tichigara pamwe chete. Akabva akwira bhazi ndokubva Gweru ari muroad akabva atoposta flyer reMalongende movement kwavari kuenda kunoimba. Colorful aripo paflyer akati munhu wese kumovement vanhu vakabva vakonfusika vamwe vakati we knew it guys, this is all content, keep on cooking us. Vamwe vakati confuse them until they learn to mind their business. Vamwe vakati starting from today I'm going to learn to mind my hokoso. Inonzi hokoso minding. My instincts never lie. We always knew kuti pane kamwe kaudhirama kekupusha career yeUlengende zvazobuda pachena kuti haiseskete. So Malote akagara pasi akaona kuti munhu waari kudhila naye Colorful munhu anofarana zvokunyepa. Akabva come up with a plan yekuti Colorful ngaadzoke kumba kuti Malote azozvikliya. Musikana akagadzirirwa ndokubva asvikawo kumba around 8. Malote hana kumuona azomuona makuseni ndopaaita live. Musikana angomutswa mumachira asati atombogeza hana kutombopiwa kana breakfast. Malote ndobva atongomuisa palive naKetina ndobva nyaya yatongotanga ipapo. Chabuda pachena ndechekuti musikana uyu akonewa kana kuzvidefenda iye Colorful uyu akonewa kuzvidefenda. She never said anything. Abvunzwa foni yawaito ndakakutorera zvaunayo ungawani foni chokwadi anga anayo. Zvauri kuti ndakatora maaccounts ako ndikakubloka pamapages ako akonewa kana kuzvikliya. Zvabuda zvakare kuti inema mimba sekutaurwa kwayanga yaitwa inema kurara kwakaita naUlengende zvakare ndo pasina kuzobuda pachena kuti inema here kana kuti chokwadi. But how can this become true when every other thing that she said was a lie? Sekutaurwa kwakaitwa naUlengende, yes kunyenga akanyenga asi kadhiri kakaonerwa zvisati zvaenda kure ndokubva zvatongoitwa stop ipapo. So Malote azongoti munhu wese mumota handei kupolice station. Vasvika kuya ndokumusiya musikana mumaoko amapurisa. Vabvunzwa kuti pisi yaramba here kukanzi aiwa pisi yarambisisa. Izvi zvaitirwei? Zvaitirwa kuti musikana akazodecide kunyepa later kuti ndakarohwa kumba kwaMalongende kana kuti ndakakidnapiwa kana kuti ndakatorerwa mwana. Zvabuda pachena kuti handizvo asiwa pamaoko emapurisa ari safe and sound. Mwana akaendeswa kwagogo kwaanochengetwa. Saka musikana afree kurarama life yake asina any influence from Malote. Ukuwo Ketina abva offer kuti rega ndikubhadharira ako rent since usina kwekuenda. Vasikana kwaaiva kuya vachitaura kuti Malote anenge chigubhu cheOros vese hapachina achataura. Musikana asara ari ega Colorful hachisina kwekuenda. Zvakaoma. So Nyerengende anzi ari kuzobhadharirwa rent naKetina. Abvunzwa kuti rent dzoita mamari ataura kwema80 ne150. Musikana asi kuona kuti life yake yakaoma. Anofanira unotsvaka kudzimba dzema30 unotanga kupusha achitengesa mishonga yake achienderera mberi. Because Ketina anofanira kubhadhara zvakare mari yekuti furniture yake iriliswe nalandlord kumba kwaisimbogara.
zvinhu zvacho so yatina kuti hanzi ndadzoka ndeigomba kwenyu asi wakaperekedzwa nemunhu aiwa nditandi makandifonera here mukanditi saka tadzoka kakuti tikuti zvikili ndo zvandikutaura kakuti uchadzokere ndikati ndandiri kugweru ndimakandifonerorwere kalafu ndiwakandifonera roti uya ndiri kugweru wakauya uzotorwa kana kuti wakauya wega ndo zvandikutaura kavanhu wakatanga unifonera here nezvinochananzi daro soro wakafona ndakagara mosi saka ureiti utomboti ndakafonera uda ukadaro handikunetsana but musandinyepere musadaro kunyepa kuita seko inga iwo waiti wakatorerwa foni musadaro nezuro ndakakuteduka tumba ndaizvikiya seko kuveru achiwaitori kutiza inini saka waitiza wakadzoka kumuna ivo. Apa ndipo Poga pataurwa naColorful achiti musadaro. Poga ipapo pavasvika mumaoko emapurisa manetizens ari kuti azogona kuwana simba rekuti musadaro maapa mapurisa zviri kureva kuti kumba uko anga achitya kurohwa here. Zvinogona kudaro nekuti musikana akataurisa. Saka ipossibility nekuti Ulengende angamupromisa kuti next time patichaonana ndoda kukukwatura. So maybe ndosaka asina kugona kuzvirwira ari kumba azongotanga kutaura kuti usadaro vasvika kumapurisa. Maloti Chibaba atoona kutoti musikana uyu akaregererwa anogona kuzongomukanda under the bus. Saka manetizens anga kuti konai Maloti udzaka mainini venyu ava kuti vabve varipota nyaya yekubatwa Chibharo naUlengende since matova pamapurisa. Musikana hana kumbozviti bofu, nyaya yacho yabva yangopera yakadaro. Godorine atoona kutoti nyaya iyi inogona kusarira iye ndobva ati pamberi neNgende musikana weNyerengende asara oga iye ndobva pawo yake apology kuna Ulengende. As long ndisina ndiri kuchadzira wazvinzwa movement is number one chokwadi chinobuda ini ndinoda ndinosungisa mufoni yaKalafuma mune maaudios andaitaura nditi atinyepa ndotogara ndazvitaurira warangu kuti sorry Ulengende ndine maaudios imwe ndaitoto tomuroverera nehurepa hakuna kumborepa munhu hakuna nhumbu hakuna kumbosvirwa chidhiri chakabatwa chisati chaitika saka there's nothing can do about it sada kuda kundityisidzira ndinotya kusungwa mutemo unotya kusungwa iwe inda unofatadza kuti Ulengende akarepa zoenda neproof ndisungwe ndisiye mwana wangu ndisungwe ndisiye mwana wangu akafika vanhu ndiJesu not me handisi Jesu the only person akasifira handisi Jesu wazvinzwa kutya kusungwa ndototya kusunga zvisingateita dzimba mbiri dzandakavenga chipatara nejeri handidi kusungwa inini understand nochida kusungwa uya pane ndanoba life kwako unotaura kuti kana kuti unotaura kuti Ulengende akarepa inda iwe uone kuti mapolisa hakusvike wochikoburohwa. Ndo mashoko aDorine ari kuti hapana akabatwa Chibharo dzaingovawo ngano. Imikani zvakaoma munhu anotoenda mujere akanopika makore nenyaya dzenhema. Tichabuda munyaya dzavanhu. Thank you guys so much for watching.